Pamusoro pegogo, tisi mhuri yekwaTinza, tadzoka zvakare handifungi kuti imwe handizivi kuti muchiri kutirangarira here. Tauya semhuri, tisi takamboya gore rapera nemwana wangu uyo achirwara achingorotomoka, hatina kuziva kuti chii chaiita kuti adaro. Asi patakasvika pano makatitsanangura muchiri kutiziva gogo. Ndarangarira warevedza rekuti akauya akapoterwa nai musukuru. Ndarangarira nhoroondo yako. Saka tadzoka kuzokutendai tiri kufara zvinhu zvakachinja zvamakati tinoita takanoita. Saka tadzoka kutsanangura izvi. Zvakanaka musukuru, chinhu chakanoitika kumusha. Tete. Zvaakanga akapoterwa masoko aaitaura. Ivo mai vedu vakati vakanga vachida mombe gumi. Kozoti Ishe akati akanga achida mombe mbiri, imwe chete kuchenura dunhu rake neimwe chete kuinda nayo kumusha kwake achitinha namachinda ake. Saka isu matipatsanurira dare irori muchititungamirira, takanoita saizvozvo. Takanotsvaka tsvaka tikaenda kumusha kwamai tikatomutaura naana sekuru tikaripa. Saka tazviona zvakakodzera kuti tidzoke tizokutendai, nokuti zviro kwazvo kutanga kwegore rino rese ezvinora kusvika pakunopera hatisati tasangana nerufumusha medu. Saka tatenda, tauya kuzotenda. Ini musikana uyu ndii ndinogara naye mazuva ano, handina kana dambudziko randiri kuona. Pandaigara naye ndaive ndichigara ndakangodeedzerwa achinga adonha kana kuchikoro kana kurwizi kana kuhuni nevamwe vasikana waimudunha. Asi kubva pamakangoya pano mukati patsanurira dare muchiwirirana nezvaaitaura iye, tichibva tanoteedza une makatikomekedza mukati hakuna chimwe kunze kwekuti munoripa. Anoripa zvinhu kwazvo gogo, tauya kuzotenda. Ichokwadi ichocho, kana kumusha kwataenda mukicheni maingorongedzwa rongedzwa mudziyo, asi izvo zvakapira hapana chatichambonzwa. Rakanaka vasukuru. Imi dambudziko rakakusvitsai pano vasukuru vangu handicharirangarira imi kana kurinzwa muchirirondedzera, rakanga rimborirei? Dambudziko nderekuti musha maifiwa sezvataura titi. Maifiwa katatu pagore. Katatu pagore. Vanhu taingodzingwa mabasa hatisati tambotambira kana chatashandira. Uyezve ndanga dzingoo nemurume asi murume patakagadzirirwa nagogo ndakazoona kudzoka futi. Tasvika pano mhepo taka tisingazivi kuti iri kutaura kuti chii, asi imimi mataura nemhepo yakatsanangura zviziri kuti ndakapondwa musha nemukoma wangu. Uyu mwana wangu baba vake ndo akaponda mai vedu. Saka vanga vakumuka vachida kuti tivaripire, asi ndimi makatozozungurisa makutaura nemhepo. Isu hapana chataibata chaitaurwa. Saka ndozotaura kuti ndaizvo kuti matambudziko isati tatinawo hatichaoni. Tinotenda kana muchitendawo muchisiva kwamakabva. Tingangode nekuziva mbichana tsanangudzo dzepamusikana kuti mati musikana airwara nekuita sei dona vaita. Toti munyatsotiudza kuti zvinhu zvakatanga akaita sei. Toti tinyatsonzwisisa ipapo. Zvakamira sei? Musikana ndindaigara naye mushure mekunge vabereki vake vose vashaya baba namai kumakore gumi kugumi namaviri gumi nematatu nemana aingodonha. Saka pamwe ndaimboti idzungu pamwe chinyi haana chaitaura. Kuchikoro taingogara takadaidzwa chokwadi achingodonha. Kuzosvikira azodonha paruzhinji tiri panhamo yeumwe mukoma wababa wake tiri panhamo. Saka zvaaitaura hatina kuzvinzwisisa. Ndo zvakazosaka kuti tiuye pano pana gogo. Chokwadi icho aiwa panzwisisika. Panzwisisika zvikuru. Kana iye nhingi mukoma wangu akaponda mbuya akaponda mai akatombondifonera asati aenda kumusha achiti ndiri kufamba, pandiri kufamba pese tiri kubata mai. Saka inini ndangoita chero zvandafunga ndikati tozosangana pabhizimusi. Asi takazongonzwa kuti mai vafuma vakafamba vakatema temwa, hatizi chakatema hatizi akamutema. Zvakatozobuda tauya
kumuri koko kura pira mwana kunyatsotsana ngura zvakaitika saka ne zvatakanoita zvamaka tinoripa zvakabva zvatisunungura ndi nhamo dzidzi dzataiona tichaoni kana ndamudziko chokwadi tinofara kudarika mawira atavera Saka iko zvino musikana padambudziko rekubutsika achiri kusangana naro here kwaakwe vaichema namakope anotyisa vachisangana namai kumakope vachirevedza kana irevedza handichambovarotisakusanganisa nawo nazvo here kana dambudziko rako ndiro amairevedza aibve nebudzwa mudzimba dzokubikira achiri kurira Zimbabwe. Ndozotanga tinazvo muzvara nhasi. Tosangana musvika muzvinotera.